Marcus Music. Smatexina Beria Hey, hey, mawex amunoona ya tomashanda tegaya kwatira kuna batani anobaya kisu imwe type inonzi inosaya mafia 19 tichiwayawaya kulinga chempito chimanya tobaya makadiko ve apo tisuvayavaya imwe type ya inosaya dokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira kumamanya tovateka tatevera tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira ngoma manya tovateka tatevera atimiswe zvekumanya zvechidzaga tikauya natafula notitsvaga simudhanzo tokwapaidza bvunza yaga mawaniso ndakamira ndiri ndega tine patani yedhanzi yakasiyana siya pakuimba tiimbe zvakafanana vamwe vanotamba fight pese pavaonana asi chokwadi nanga ndangoti tingochunana tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira kumamanya tovateka tatevera tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira ngoma manya tovateka tatevera mawex amunoonaya tomashanda tegaya kwatira kuna batani anobaya isu imwe type inonzi inosaya mafia 19 tichiwayawaya kulinga chempito chimanya tobaya makadiko ve apo tisuvayavaya imwe type ya inosaya tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira ngoma manya tovateka tatevera tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira ngoma manya tovateka tatevera atimiswe zvekumanya zvechidzaga tikauya natafula notitsvaga simudhanzo tokwapaidza bvunza yaga mawaniso ndakamira ndiri ndega tine patani yedhanzi yakasiyana siya pakuimba tiimbe zvakafanana vamwe vanotamba fight pese pavaonana asi chokwadi nanga ndangoti tingochunana tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira ngoma manya tovateka tatevera tokitisa mangoma ungegorera atiro wetakamira todzorera kwedu kufiyo ndiko kwazvinotangira ngoma manya tovateka tatevera